Satani na Jesu vanga vasingawilirani, vanga vasina kana chimwe chinhu. Kusaka Jesu afe masataniki akamuuraya. Saka iye zvino tonopinda here muningi momo kuti isusu tipiwe mari na Jesu. Azvikoni zvaramba sanjani. Aiwa ndinofara zvangu sekuru ini ndauyawo pano nekuda kwenyaya iri kuitika kunyanya pa social media. Pane nyaya ikuitika ndeyekuti Prophet Vamakandiwa novimba munovaziva vakataura ivo svondo rapfuura vari muchechi mavo ndokubva vati ivo inini ndiri kudedza vese kusanganisira nen'anga. Vanganga vanyatsotaura kuti n'anga nevese vanoona kuti vauye svondo ratinoda kupinda sandi kuchechi kwavo. Anenge auya achiti anoona akagona kuvaudza chinhu chiri muhomwe mavo, iwe munhu iyeye vanomupa 1 million kwete zigi asi ma-US dollars. Ini ndobva ndati aiwasha rega ndimhanya kwasekuru nekuti sekuru ing'anga zviri pachena mwesanzwa sekuru kafira chi ing'anga inorapa kuti sekuru imimi muchinzwa Vamakandiwa vachitaura kudaro makanzwa sei muchitanga kutonzwa kuti ndo nyaya yapo iyo? Inini ndichitanga kunzwa nyaya yacho ya process Makandiwa. Ina handina kusora. Chandakasora ndechekuti inini ndinobudirwa nemudzimu yangu. Handinobudirwa kuti ndinde ndakapfeka zvinhu kuchechi ya Makandiwa vachifona vachitaura futi mubhaibheri kuti n'anga dzakaipa zvese zvakaipa handikwanise kuti ini ndiende. Kuri kuti iye kana ada kuita interview ngavarege kuitira muchechi, ngavaitire kumwe kunhu kana vachida kudedza. Zvakadii kuti vadedzawo maprofita vanopinda navo chechi. Isusu tiri n'anga kuti izonosiya zvinhu zvayo ndichipfeka sutu ndichipinda muchechi. Handiri kuona inini kwete, inini kwandiri ina handizvikwanise zvangu. Asi izvo zviri kurehwa kunzi ndinopiwa 1 million. Zvechokwadi kana ndikada ndinoitora. Asi inini kuti ndizotora nhumbi dzangu ndichienda nadzo muchechi ndinotende uswa iwomo muchechi imomo kuti ndapiwa 1 million kwete. Aiwa sekuru ana kuti ada kutendeutsai akati huyai kureva kuti ivo vari kutaura Vamakandiwa kuti vakatosununguka kuti mimi n'anga huyai nemachimbo yenyu na uyo wamakabata nonzanu Mary na Mary hanzi huyai Vamakandiwa havana basa nazvo vari kuti huyai nyange makabata Mary nechimbo yenyu. But hazvizoiteka kuti ini ndinde ndakapfeka zvinhu muchechi mubhaibheri. Ini ndisiri mubhaibheri. Inini ndinoda kuti kana tichiitiswa interview dai vakatsvanga pamwe pano plus ivo hazvisati zvamboitika zvavari kuita zvokuti vataure izvozvo pavanhu vari muno muAfrica. Africa vanedza Africa yose hazvisati zvamboitika. Isusu kana vakudaro tiri kureva kuti takutozanganisa nekuNigeria nekuti vose vanhu vanenge vakudini vachitouya. Saka isusu kuna Nigeria kune mishonga kune mishonga. Inini yezvino pano pandiri kutaura ndisati ndabudirwa. Ndikabudirwa inini ndinopfeka mangundu zvese ndoenda nazvo muchechi ndichiitira 1 million. Hazvizogoni kumidzimu yangu inini handizozvikwanisi. Kureva kuti imi muri kukoshesa mudzimu yenyu. Ini ndinokoshesa zviri pandiri. 1 million kana nchiiwana ndinongoiwana nekurapa. Sekuru makambeta 1 million ere? Ini ndinokwanisa kurapa ndichiwana mari yakawanda. Saka ku 1 million hamusi kuenda? Handisangu kwenda. Ndinofanira kungotarisa vari kuda kutora 1 million. Ini mari yangu ndinayo. Ini muri kuona zvichikwanisika here kuti pachawanikwa achagona kuenda achinoona zviri mukati mehomwe yemunhu achipiwa 1 million? Vanogona kuenda. Ipapa pane ukuviri. Vanogona kuenda, vanogona kutengwa kunzi ita zvakati. Saka zvinonetsa. Munhu anogona kutengwa naivo futi vakuru vechechi kuti iwewe ita ndine mari yakati. Munhu wewe usvika kuti mune mari yakati. Wanzi apiwa 1 million kwete. Isusu ngatiregei kudaro.
ngatiite izvo basa redu ivo vachiita zvechechi tichiita zvinhu zvedu mukati meZimbabwe tisingaite zvemari. Sekuru kuti ndakambokuitai interview ndinofunga gore rapfuura panhau dzevakomana vaya vakauya kuno vachitora zvavaitora vakataura nhau yekuti ivo vemachechi vacho vari kuzotaura nhasi kuti vakuda kuona kuti vanhu vari kunyepedzera vari kuita sei. Kuno kwenyu vanouya vakawanda izvozvi pane muprofita pano atobva kubotswana auya kuzotora Simba ari pano mota yake iripo iye aripo feya asi hatidi kunetsana naye aripo izvozvi handisi kutaura sipo muprofita ari pano asi auya kuzotora Simba rekuti aite mari. Saka hatingati kuitika weni maprofita edu iwaya acho akuda kuzotesta masimba evamwe ivo varivo kuna asina kufamba kana upe asina kufamba ari kuita zvese kana muprofita kana vamwe vakaenda kuna jeri yamapikicha tinaona vachinotsvanga mishonga vachidi. Saka isuti hatisi kunamata naMwari tose tikapinda apa takutosiya zvaMwari takunamata kuti apa pana zvaMwari zvako pasina Mwari takusangana chaiko takunamata nezvemishonga hatiregei ngavarege kudaro ivo ngavapinde chechi kana vachida kutiyamura vane miriyoni yavanenge vaina vasvika kafera mari iyi chidya uchengete mhuri yako nevakadzi vangu nevana chabwino izeti mashoko ekupedzisira mukada kuti anoti mataura zvese kuti pane pamataura muchiti isusu ngavaregedze kuisa chechi asi kana vachida kuti tinyatsoita zvedu chaizvo kureva kuti muri kuziva kuti vamwe vedu vari kuita chokwadi isu hakuna munhu anobata unoona tikadai so munhu kunongedzera munhu neruoko kudai so munhu anopunzika hakuna Mwari akambozviita izvozvo. Mishonga unenge wanotora nechaunga kuti munhu awire pasi. Saka isu tinoda kuramba chete tiinavo vakuru vedu vechechi apa vachitinamatirawo kana panenge pakaoma asi ine hangu zvemari yavo kwete. Asi kana vachida sekuru kafera tiri kuona muri kufamba musina mota muri kufamba musina chii bheta muuye kuno timbokupaiwo chipo chekuti mari iyi chara akandipa kotawo zvayo isiri 1 million nditenge zvinhu zvangu ndo zvandiri kumukumbira ine handisi kuuya ikoko ini ndinoda bedzi kuti tirambe tiri pamwe chete zvakunoti ndinonofembera kuti mune zvakati iye atove ng'anga kuiya akabuda muchechi sekuru nenyaya yake imwe chete iyoyi obva auya pano pamba penyu panapa oti panze paroad up oti sekuru muhumwe mangu munei ndokupai miriyoni izvozvo ini ndinenge ndakasvikirwa opinda muno hagarewo akapinda muno mumatare angu ndakutomuudza kuti une zvakati zvawedazvo konyoka tobata wani kuti unayo muhomwe zvese mazango tobata chikwambo tobata wani. Saka isusu ikoko ina hangu ndataura kuti handende asi iye kana achida kutibasirawo ngauye atibasire. Izvi hamungazvitadze nekuti munotoona muroyi kuti akapuhwa mushonga kwakati akadya ningi saka mungazotadza chinhu tichitoona vanhu vane ruoko rwemunhu munhu ane chinhu chemunhu ndozotadza izvere hatikwanise kuzvitadza asi kuchechi kwavari kuti ngavauye vaone ini handisi kuvazora ngavaende vanonotora zvavo vati vamwe vacho vachenjere kutengwa kuti tine mari yakati iyo zvisiri izvozvo pakukushora ikwavanoita nokuti pakaburitswa shoko rekuti ven'anga dzine madhimoni iye zvinezvi chekutanga mubhaibheri vachinamata munhu vari kunamata satani mweya wakaipa chindauko ibvaiwe uendewo izvozvi ndozonotora mari sei kuti ndiende kunotora mari iyi ndichinzi ini ndiri devils kunamata kwese kuri kunamata tanzwisisa wao kuti vanombodzinga devil vakuenda kupa devil mari vanomupa sei satani yes ipapo paonererei mupaburitse nemazvo zvandiri kutaura satani havafanirwa kupiwa mari nevatendi. Jesu ape satani mari zvakamboitika kupi
Munofana kwa kumata answer. Muone kuti chamuri kufambira chi mabva uko mauya kuno. Imimi yezvino ini ndoti ndiruda unoti ndipiwa 1 million. Uku ini 1 million ndiri kupiwa ini njinzi ndiri Satan. Nganga dzina kunaka. Nganga ziite chino. Nganga chuni chakaipa ndiri Satan. Saka inini ndangwesa wamuvunzo chete kuti sei Jesus akupachi Satani 1 million. 1 million. Saka mboitika kupi. Ama zwe kupezira kazo. Kweta vareke kudaro ngavape mamwe mainterview ekuti tirarame zvakanaka. Hazvo kuti izvo inini ndiri ng'anga. Ndozonopihwa mari. Maminutes ekutanga vachipinda muchechi vari kunamata na Satani. Mweya wakaipa ngauende. Ngauye mweya mutsvene. Mweya mutsvene wacho wave papi. Ini ndatendeuka here kupinda kunotora mari. Amuna. Amuna. Handina kutendeuka. Hapana chandaita. Saka inangwa ndatini kana vane mari yacho ngavauye nayo vatipe chete chabwino. Ndatenda. Tinotenda sekuru. Aiwa tata. Acha marutasiye usasiya hapa. Atisikupa sasa. Aiwa hapana petino. Sure. Ndinotariza after mazuva mangani. Mangwana nasi chai kana mangwana makuseni. Chamwini. Ndokutumira imona sekuru. Mashita sekuru.